Mukomana anonzi Chris Mutsvangwa vanhu vanomuziva kuti aiwa anonzi is a vocal person. Anotaura zvanenge angoda zvekuti vanhu vanoshaura kuti vomunyarira pai. Toona kuti aiwa muzana nezuro Chris Mutsvangwa anoyataura mashoko ekumisa mademonstrations nemaprotest atiri kuona ari kutaugwa mahunga ari ngotenderera takatasana this upcoming Sabc summit. Sanapinda mashoko anobuda achitaugwa pana vanobva subscribe like kuti on the bell icon. Vazhinji makaona mashoko aiwa Chris Mutsvangwa achimisa mademonstrations anozonchamisa achiti aiwa vakomana vetiri kusi mukangoda chete kungoita zvina basa aiwa muno penaliziwa. Tinoona kuti ane interview yaanonyepa zvavichikomendwa panapa nyongwa vichinzi Chris Mutsvangwa skating around the unconstitutional 2030 anenge achitonga mandra. He completely avoided the question and even lied that the second republic has created jobs for the youths. Go to Mbare, go to downtown Harare, etc. Uone mayouths akastika nezvinodhaka because of the collapsed economy and we loot the lies Chris folks. Domashiko anobuda panapa zvinzi aiwa uyu Chris Mutsvangwa uyu anoita as if abhadhara or something else. All along akanyarara but izvezvi demonstrations akuda kuitiwa ndo pari kubudikira ataura mashoko ekuti aiwa vakomana veopposition hatimbokuona mumastreets. Akambotaura mashoko ekuti aiwa munhu achatonga after Mnangagwa anofanira kunge takadzokera kucongress aiwa unoelectiwa ikoko vanhu vachiti aiwa anenge auda kubloka the 2030 aiwa nana VP Chiwenga but izvezvi takuona mukomana avakuya panapa paari kunzi he is skating around the unconstitutional 2030 achiti aiwa the republic second republic aiwa yakakwanisa kuita zvakanaka ikaunza mabasa munyika yeZimbabwe. Zvinotidzai mafungiro enyu munoti kudii pamusoro pemashoko anouya achitaurwa panapa naChris Mutsvangwa. Pinda comment section medu musaona subscribe like turn on the bell.